Right, muri yeZimbabwe nguva yatanga takamirira tese tese yasvika, and it's now in the open. Left, right and center, they are now confronting each other. Remember, I think from 22 to 27 ndo patiri kutarisira kuti conference yeZANU-PF inge ichiitwa. And there was a pre-meeting which happened in Dadaya. Very, very dangerous meeting which happened in Dadaya. Not only that, Owen Mnangagwa, who is the Minister of State in the Midlands Province, he has said, PASI na general. I'm going to show you. This is something which is very important. Ukaona pa kuchirowa musoro zvinhu zviya hazvisina kumira zvakanaka. Let me show you these videos. They are going to shock you. Mnangagwa Pamberi na baba Mnangagwa Pamberi 2030 Mnangagwa vanenge vachitonga 2030 Mnangagwa vanenge vachitonga pasi na mai vamunyaradzi shoko pasi navo. So mukanzwa pachinzi pasi na mai vamunyaradzi shoko, mai iyoyo ise makots vari kunzi mai vamunyaradzi shoko is the general. Why? Is because they perceive or they believe kuti munyaradzi is backed nema general. So when you hear them wachiti mai is a word which is being used against the backers of Munyaradzi Shoko. Munyaradzi Shoko has been one of the people who have been opposing 2030 agenda to the core. And something then, ndoda kuradza zvatwa nima youth, ava ndi minister vana 2030 vacho mavanzwa vachitaura. Regai tichienda kuma youth muno wati vati chii. Mnangagwa vanenge vachitonga 2030 Mnangagwa vanenge vachitonga pasi navo. Hama dzangu nguva iya yasvika. And for those who have been following us, there are prophecies which we shared on this platform. Akataura iwo kuti September na October ndo pari kunotangira zvinhu kubvondoka, kana kuti ndo pachatanga zvinhu kupidiguka muZANU-PF. It's now happening. It's now happening. Unozati takatukwa tikadinzwa zvikanzi you are bringing false prophets, fake prophets, etc, etc. It's now happening. So guys, zvinhu izvi hazvina kumira zvakanaka. This is reality. Hazvisina kumira zvakanaka. Chabvondoka muZANU-PF vakuchiratidzana munhu wepakati, and the generals, it's do or die. So at this point in time, things are flowing very, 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 very well. We are going to wait and see if the Team Lacoste is going to strike first on the generals, because problem yema general ndeyekuti vari kuvhiringidza plani dzese dzanga dzakaiswa. They expected ma general to take action much earlier than now. Saka pese apa pavanga vakaunganidza ma resources avo nevanhu chii zvese vari ready to fight back, ma general akaramba akarelaxa. Now manje bill rakura, unoziva kuti zvinonetsa kuramba uchibhadhara munhu kuti kana zvazodai toda kuti uzodai. Zvinonetsa, and anopedzisira munhu yeye exposwa to a certain point yekuti munhu yeye ava less effective, ava useless, hachagone kudefenda, especially when you are doing things illegally and unconstitutionally. So muri kuona mamiriro akaita zvinhu ndeyekuti mageneral akachenjera. They are simply mobilizing from within themselves. Vachisangana vachita sei. But message dzavo hadzisi kubatwa because number one, they use what is called code-based communication.
code based communication vakomana haibatike ende hamugone kuzvinzwisa kuti vakomana vari kurongei, nekuti vanogona kukudza kuti musoro wambiya vako. Iwe musoro wambiya vako unogona funga kuti chituko, but pane zvazviri kureva. Vanogona kusendera message yakanzi 45 22 38. Iwe ushava kuti ko izvi ndezveiko zvavari kusenderana izvi, izvo pane zvavari kucommunicate. Vanogona kutosenderana message yokuti ukaiverenga imessage yerudo chaiyo zvokuti vanhu vanogona kutoti kune vanhu vari kudanana tatozomubata mamessage chaiwo yerudo. Izvo bodo. Iwayo amuri kuti mamessage yerudo ikodi dzavari kusenderana dzinotova nemeaning yavari kushandisa. So you can actually say that Team Lacoste has been left exposed and the only way out is to try and poke. So this is the last attempt to poke the generals kuti vagumbuke. Kana mageneral agumbuka, then they take advantage of what they have planned for a very long time. This is what is happening. I do not know, guys, your thoughts, your views regarding this, but in the comment section, let us have a discussion. To my own view, Chabvondoka chachai.